Hello viewers, we welcome you to Pahasha TV, your favorite channel. Tinokutendai nekutibata nekutifollowa. Vasati vafollowa tinokurudzirai kuti mubaye subscribe button, like and share the program. Welcome to your favorite program, Artist of the Week. And today we've got a special guest. Anonzi Justin Blues music circles. Makamona achitrenda pa Facebook. Ndiye wataita Artist of the Week wedu, but zita rake rekuzvarwa chairo anonzi Justin. Is it Justice or Justin? Justin. Okay, Justin, welcome to Pahasha TV. You are our Artist of the Week. We shondorineri. Thank you. And is no, just feel free. Timboyatsonzwa kuti zvakanyatsomira semusic wakatanga rini zvemusic kuti ndauda kutanga ita zvemusic. Zvemusic ndakatanga 2022. Ninge ngari muna December ere. Pa Christmas. Na December, yeah. Waimbira big kana kuti it's something that was in you, it's an inborn thing, it's an inborn talent kana kuti wakufunga waimbira baby rako musa 22 December. I holiday inenge rini today. Wangotori musikanzwa. Okay. What actually can you tell the rest of the viewers watching right now? Okay, I still remember ndangoita zvokunakidzwa zvotongoti ndangoimba iri kungoti ndongonakidzwa but ndasanda apinda studio so ndopana atanga kuwirirana neche naproducer wacho anonzi producer Balo. Ndobva ndatita sei pandanonorekodera zvekuti zvasingatomuzikanwi kana kumba kana kuita sei pandanorekoda song. Then song yakatanga kutenda vachi yakatanga kutenda mucommunity just nanoimba ndekupi because most of the viewers tasata bvunza kuti Justin ari based kupi kufiyo here kubuda zere kumashonaland east Marsh East. Yes, right. Kumudzi kunonzi kudendera. Okay, all right. Ndokwandaigara but studio yanga iri munonzi Mukutu. All right. Pakada ureba about 5 kilometers kuenda paKoto pakudendera pachikoro. Okay. Yeah. Saka music yakupisa community. Ndoba yakatanga kupisa community. Just nanoimba. So ndakaona audience yanga yakanyanyira kuti yaifarwa nyanya novapfana vadiki-diki. Kubva kutuwana tudiki-diki chaiko. So ndopakaita umwe aishuta mavideo anonzi Ranger. Ndiyangoti there is this guy wandakaona arova ngoma munyengirike nemustudio Starlight saka ganimbonoita sei ndimbonomushuta video. Then ndobva atongonishuta video for free and I was like but atanga kutotrenda zvotodaro but yanga iri level community. All right. Ndo matrend rakatanga kutoita. But ndichikubvunza uri kuti it was December 2022 and yes. Now tamuna 2025. Yes. Pane video yako iri kutrenda pa social media, especially on social media platforms, Instagram, TikTok. Yes. Kwese ndaingosangana nayo zvinova zvakaita ndibva ndatsvaga kuti where can I get this guy? Yeah. Iyoyo song iyi zvakanyatsofamba sei? A lot of people are talking about that song. Yeah. Yakanditora yakareba. What was the inspiration behind that song? Song yangaitiro netumwe tumaemotional zvakaitoitika patime yacho. So ndopanaita sei atonyora and ndakanakidzwa nebeat how comment section. I read another comment section zvikanzi mufana uyu ababhitira Jah Prayzah. Iwewe semuimbi akaimba that song. I think macomments waya pamwe unogona kunge usina kumaona kana kuti wakamaona. Wakamaona unotiwo kudi pavanhu vakateerera paprogram yedu about that comment. Pari panyaya yebeat rariya beat handisi kupokana nazvo kuti ndo kwarakaenda nako inyaya yekuti ndakanakidzwa and ndandine tune yesong yakada kuenderana nebeat. So the probabilities. Tiri paprogram yava mugabe taibva the probabilities yekuti wabvuma. But alright, pa beat tapasiya paside. Let's talk about the voice now. Your voice
a lot of people say your voice really sounds like Jah Prayzah's voice. Pane kaukama here pane chibozi iwo rutaura zvekuti unobva kwaMutoko. Ndisekuru here? No. Ndimuzukuru here? Not even. Jah Prayzah nhasi andisandatombomura. Ositombomora? Mamwe anotanzi mhino dzenyu kuti dzakada kufanana. Ndakaiona imwe comment yakadaro zvinzi mfana uyu. Even the nose looks like Jah Prayzah. Iwewe Maybe, I mean. I don't know. All right. So where do you see yourself in the next 5 years as an artist? In the next 5 years, ndikuona inini ndakurawo muindustry. Takutora manama. Amanama takutora takutoperforma. Yeah. Ava zvakanakisa chaizvo. Okay, let's talk about yourself. What do you do for a living? Like unonyatsospenda most of your time yako uchiite. Is it music chete kana kuti une zvimwe zvaunoita pamwe unorima? You understand ko kwaMutoko kuna unorima madomasi, kuna unopfuya mombe, kunoitwa maactivities akasiyana siyana. What so far for a living and ndisati ndapedza kugadzirisa. Uchirombokura? Ndichirombokura. By the way, this is ask kuna my Justin here. Because kana munhu akutrenda my baby, chichi, a lot of people they come close to you. I'm not married. Yeah, but you're single and searching. No. I'm not single, but I'm not married. Okay. Yeah. I'm not married. You're not married. Single. I'm not single. I'm not married. Okay. All right. Saka tutara song anga ichitrend and we were asking questions about zvaitaura vanhu comment section pa social media pamusoro pe song iyo yawakaita. Yeah. I think most of you are kuiona pa background. Yes. Basati vaiona that video. Ukati sure the inspiration came from Jah Prayzah. But yokuti uzotange kuimba iwo artist wanonyazoti wakakura uchiteerera ndiani? Jah Prayzah. Jah Prayzah. Because I'm still remember ndakatanga wanzi Jah Prayzah when I was grade 6. But hauna rasta. Ameno mberi koko badana. Anambobvira ndaita pfungwa izvozvo. Unomboita pfungwa izvozvo. Ingodaro kuti nema looks anofanana so chimboita rasta but okay. Ndinambobvira ndamboita pfungwa dzekudaro. Then panga ndiri grade 6. It's like ndakatanga ngoita se ngonyanyofarira zvandisinakunzwisisa. It was 2016. Then in grade 7 then ndakazoita form 1 padendera high school. All right. Ndazikanwa nechikoro chese nekuda kwekutongoti ndaigona kuteedzera sezvinoita Jah Prayzah. Okay. But wewe semunhu anobva kwaMutoko hausati wamboita here encounter yekuti umbosanganawo naJah Prayzah umbokuti mudhara inini munondinspire tikamborowa kana collab kana kuti ndomboketenderaisawo kumashows when you understand now is now a successful artist regionally even muno muAfrica muno nemuZimbabwe akuti zikanwe wakambomuapproachawo here kuti mudhara JP timboitawo sungano rakasungano pfungwa idzodzo ndakambodzifunga but ndakashaya way yekuzviita nayo. Washaya way? Kana ndakashaya way yekuti ndiite nezvazvo. Okay. Then ndambotry hangu paFacebook ndichimbomutega chiita sei but ko iyi song yaputika sei because iwo runotaura kuti you're now based in Yazura wakakurira kwaMutoko hausi munhu weitonas wafana wemagadgets kuti song iyi izotrenda iyi what chii chakanyatsoitika zvakafamba sei ungagonero paexplainera panoexplainika zvakafamba sei chakaitika pasong iyi ndakairekodha ndobva yabuda last year. Alright. Last year muna December. Yabuda last year then ndobva tataura nevakomana veSAP. Ngomana ushita mavideo eSAP waya. Alright. Then ndobva tichi atomshuta video toita sei. Then ndobva tanoshita video rere. Yes, last month
ndobva tashuta video rere. After video shoot anambotora nguva yareba ndobva taita se ndobva rabuda. Okay. Rabuda kudaro then takamboda kuzama kutsvaga maploga kuti ichi kuti zvimbosumuka but waipisa mani. Apa pakashata. Then there is this guy wandatanga kuwerera naye anowanzoposta zvinhu zvaJah Prayzah anonzi Rockstar. Okay. Rockstar anowanzoposta zvinhu zvaJah Prayzah paTikTok. Then ndiye munhu andakabata yena ati wanguona chichi I sing the piece this and that. Okay. Ndobva azonditi chinzwe ichi song yacho. Andatomuzivisa zvanzi akana video rabuda rita se nondiudza tiite se timbotrai kupusha maweeks. Then ndobva angoita se vazongokanda paTikTok pake vanhu vakutospa vanhu ndobva vatovhiwa vanhu vakawandisa ndopakatanga kuita song yatanga kutrenda and then ndakazongoona ana Star FM and Common nemazhicha akawandisa. Then comment section I was like wow. And it alright, so do you look forward kuburitsa album kumboro mashows neband like tozati munhu anenge achiinspire unoda kutotedzerawo matsimba? You understand there are a lot of artists vakangotaurwa nevanhu kuti vanotedzera JP vari kufanana naJP pamaimbiro nene. We wouldn't want to say out names but I think most of the viewers want to say ndanani vari kutaura nezvavo. Iwewe Justin, do you look forward to be performing in a live band? Yes. Kana kuita recording ne live band nyachoti nyachota. Watombozvita? Ndaiperforma but locally. Okay. Pane mumwe murume anoimba gospel ane band, so ndo band rake randowanzoshanda naro. Okay. Riri kunyamapanda kuboda. So ndakatanga kuperforma pane imwe show. And that was the response vanhu vaisipakwa sei mafana? Avakasipakwa. Because it's like ndine masong andisina kunyora but it's angori traditional. Alright. Then I still remember there is this day na performa panonzi pagym kunonzina machiso. Okay. Panonzi pagym wanyameruka kukotwa ikoko. Then ndapedza performa ndaimba because ndine song yanga kada kuenderana yaJah Prayzah kuti ndibikire doro. Then yakaflow yakaenda nesong yaNdinomuridzo inonzi Neko yayo. Then so ndakaimba masong 3 yayo pari pastage ndisina kumbobvira ndamira ndine band. Then aseparezi nditobva pastage ndinzi pane munhu abudirwa nemudzimu pakochimba. Aveno anonyazozvibhiliva zvakafamba sei but unonya kutotanga kutochema uzi mudzimu yomusha zvanga kutaura zvakawanda. Alright, Saka, do you have any other instrument that you play as an artist? Guitar, mpira, marimba, or I don't know? Yeah. Unoridza mpira. Then keyboard keyboard nongoita zvakudaro. Okay. And we know Saka pato netuma similarities because we've also come across my videos aJah Prayzah achiridza keyboard mpira zvikanonzi anoridza mpira. Yeah. Mpira noridza then keyboard alright. Saka ezvinezvi mashows ari kubatika here. How's the response? Waumboti trendei? So far kumashows hapana andati ndaona uya achinitsvaka mashows but ma-interviews. Alright. Yes. Ndoari kuti one day. Okay. Yes. Then also we are going to give you a platform to vanhu vaitsvaga vaiona paFacebook since we've got him right here in the studio as our artist of the week. Wakasunungwa kuti umboshewa vanhu kuti unobatika papi. Ma-social media handles vamwe vanoda kumboti umbouya umboperforma. They've got ma-spaces ekuperforma vanenge vaida kudedza. You can share out your social media handles, your phone number kuti unobatika kupi. Then also we're going to give you a platform yokuti haumboassemblera tatokuwana panapa. Then maybe any last words to your fans watching on Asha TV, then we close down the curtain. Okay, pa ma platforms andobatika pa YouTube
ndine channel rakanzi Justin Blues. Then TikTok ndine rakanzi Justin Blues foot. Okay. Then Facebook rakanzi Justin Blues ZW ne Instagram. All right. Yeah. Twitter vamwanzofura mamwe mapage akanzi Justin Blues. Iko futi vanhu vakadaro. Handiri. Yeah, then maybe if you have got a message to your friends, I know kuti wakaverengawo mamwe macomments aitumirwa nevanhu pavidhiyo yako yanga ichitrenda. If you've got any message in terms of response to them. Ndinotambira zvese zvaitaurwa. Zvikutodaro. Zvashuvirwawo nevamwe. Nezvimwe zvakawanda nemukombewa kwandaitwa nevamwe. Andabvira ndakombewa ne-upcoming. Handina upcoming yandakambokombewa nayo, so zvinhu zvikutofadza. Ukombewa nemabhuru. Nemabhuru acho and ne-the goats. Yes. I would like to thank vanhu vakatraya kupusha maweeks like Star FM and Common, Feedback. Alright. Vamwe vakawanda and akawanda vanhu vaingotegategawo kuti basa riende kumberi, kuti basa rifambe. handiti? Yeah. Saka before we say goodbye to our viewers, ndaida kukoma timboti semplire mbichana because kakai vanhu vakakaona but nhasi vada kumbonzwa kamwe because nhasi takuisai pahasha, pana panonzi hapana pahasha. So you know a lot of people vanenge vakatotarisa kuti haufa zviri kufamba sei, momboasemblira mbichana kamwe kana hakamwewo futi. Zvakazvadanzwa kuti voice iri hapana here kakujutwa kataita, because you know a lot of people vanongonzwa music yemakombiyuta digital, so maybe vanofunza pamwe hameno zvimwe zvine zvichiitwa pamunorekodha paya kuti hameno tumwe tumatricks sevakomana vechidiki so. Saka mokwanisa here kumboasemblira imwe ndine the first song yandatanga kuimba inonzi mwana uye, matarisa paYouTube iripo. Aimbo ichinzi ndamona indandi zvakaramira mukati, mashoka ari mukati akaramira mukati, ndoshuva uwe wangu iwewe kani dali wangu. Zvido zvemoyo ndiwe kani dali wangu. Mwana uye, mwana uye, hash, mwana uye, mwana uye, mwana uye. Yeah, kupa pa intro kusvika pa chorus bazvairi. Zvikuratidza kuti zvirimo, hatanzwa kuti voice rere harisiri pakombiyuta. So thank you viewers for watching Artist of the Week on Bahasha TV. Tatina Justin Blues, our guest for today. Tinokurudzirai kuti murambe muchifollowa muchimusimudzira as an upcoming artist, and also if you want to be on the program you can hit us on our hotline number iri kubuda pascreen iyo. Motitumira maworks enyu tomanzwa. Hatingope platform kuvaimbi vakakuzikanwa chete, tinopawo mukana kune vari kusumukira so that tivasimudziro vachingoendawo palevel repamusoro. So thank you guys for watching our program. For me and Justin, it's a bye-bye. Thank you.